Kwazwai vana vaMwari. Amen. Toda kutenda Mwari nemukana wavatipa. Yes. Lamba refu redu ratiri kufamba naro rinenge riri pamusoro pekuti hope in hopelessness. Yes. Kuti tariro pamusoro pekupwa kwetariro. Tinogona kuwana tariro mukushayiwa tariro. I'm talking kuvanhu vakaremerwa. Saka musoro wenyaya unoti dzimwe nguva zvinorema. Pane nguva dzatinomerwa toti Mwari atisema, Mwari atama, dzimwe nguva zvinorema. Sunga musana revhesi redu rinowanikwa kuna Mark chapter 5 verse 25 throughout. Regai ndiverenge rinoti, zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji, akapedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kungonyanyiswa bedzi. Mwari varopafadze kuverenga kweshoko ravo. Ngatione nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nenguva yamatandavadza pakati pedu. Takusimudza mureza wenyu womuchinjikwa. Ima hamunyarari munoisa simba. Talk to us, speak to us in a dynamic way. Tauraiwo navateereri navaoni. Tanamata naJesu. Amen. Amen. Mukatarira nenhende shure in retrospect pamusoro penyaya iri pana Mark chapter 5 yemukadzi wekubuda ropa, tinoona Jesu in one day ari kubva from Decapolis, anga ari muchikepe. Abva muchikepe anosangana naRegion, achisangana naRegion anosangana ne-the man murume ainzi Jairus, achipedza osangana nemukadzi anobuda ropa. Jesus is never tired to save. He is in the business rekuponesa vanhu vanoshayiwa tariro. Vanoti dzimwe nguva Jesu zvarema, Mwari atama, ndiri murima. Jesus is still in control. Dzimwe nguva zvinorema, dzimwe nguva tariro hapachina, Jesu aripo. Mwe munyori akanga ari a German prisoner munguva yeWorld War II anoti, even though I could not see the sun, if I still believe that the sun is there in darkness. Chero ndiri murima zuva risipo, don't believe kuti zuva riripo. Zoreve munguva inonzi Theodis yekuti Mwari anoita seasipo mumazuva aJob. In the corridors of darkness, God is there. Patinoona sekunge Mwari hapo, Mwari aripo. Jesu ananga ari muchikepe. Ndi Jesu, he silenced the angry storm. Yes. Osvika murume anonzi Legion, chains and iron bars had failed him. Vanhu vanga vatadza kumubata, kumusunga, kumugadzika pasi. RechiGreek rinoti damazo. They failed to tame him. Chinoitwa tame kupingudzwa imhuka inenge ya wild animals. Saka vari kuti Legion had become wild, but they failed him to restore him. But one who was greater than iron chains and bars akaraira akapfugama. Saka tinoona mukadzi aibuda ropa for 12 years. Mukadzi aibuda ropa, it means an active present participle. It was continual, non-stop for 12 years. Yes. Every 24 hours. Achibuda ropa. Life is the DNA of humanity. It is the currency and the commodity of life. Waibuda ropa for 12 years. Noda kutaura kune vanhu vakaremerwa, vanoda kutaura navo panguva ine. Kune vanoti Jesu izvi zvarema izvi. Kune ma 4 P's edambudziko rako. It is personal. It is persistent. It is painful. Izvi zvarema izvi. Dambudziko rakaoma non-stop, ndaritadza. Tarisa mudzimai akaibuda ropa for 12 years. 12 years achibuda ropa. Every day and every minute, blood was not coming out. It was the oozing of blood. Raita kupfachuka se Victoria Falls richibuda. But situation yakadaro, varipo vakaomerwa. I'm talking to someone not nai Mwari chipfambi chandiletsa. Utera ndiletsa, ma drugs zvanetsa for years. Now at 12 years in a situation
zvava 10 years ndiri nebarrenness handibari yevo nguva yakareba ndiri mumarriage ndakanamata ndozviziva ukaomerwa. It's just but a period. But dzimwe nguva zvinoita sei zvinorema. But I want to talk to you. Ndichitaura let me submit this panguva yakadai. It might be thorns of grace. Dzingava minzwa dzenyasha. It is a delay yet under the cross. Kunonoka hake Mwari. Mwari anogona kunonoka sei? Mwari anotaura kuti Mwari anogona kunonoka to win us from the world. Yeah. Anogona kutiita to cut the umbilical cord from the world. Mwari anoda kubvisa rukuvhute rwemunyika. Anoshandisa matambudziko as the school of discipline. Mwamnyora anotaura anoti as the gold is put into the blast furnace. Inorohwa nehit. Mwari chinhu chidiwa nemakorokosa. Vanobvisa madhaka nemaroots akabatira pagoridhe to remove impurities. Gold rosara rachena. That's why some challenges are to refine us. Otibetsera. Vanotaura vanoti John chapter 9 verse 2 to 3. Majuda aitenda yainzi retribution principle. Yekuti sinners are sufferers and sufferers are sinners. Waita hakuna munhu chinokuwira usina kutadza. But hazvingoapply pose. Pamwe zvinogona kuratidza ukuru hwaMwari. Handi pese pakadonha vanhu. Saka vaitwa kuona munhu aidonha aita kana a disease kana zvamuwira aita ungaiti bofu pane chawakatadza. Wazvarwa sei wakadai pane chawakatadza. But aiwa, it's not always the case. Zvimwe zvakakuwira hauna mhaka zvinorema but zvinoda kuratidza simba raMwari. Jesus still has power. Akatiratidza simba rake. Mukatarisa mascholars ane manoziva theological nuances. Number 1, mukadzi uyu akabuda ropa for 12 years. Saka vanoti number 1, kana anga ari muchato, it is alleged. The marital bliss of the marriage, mufaro wemuchato, was permanently dissolved. Nekubuda kweropa for 12 years, it warranted a divorce. Saka kumukadzi zvairema. Kuna dambudziko rekuti nai munhu waMwari muchato wangofa in the presence of Jesus. Zvogona kutoitika munhu waMwari. Waini yakapa pakana. Jesu aripo. Kune waini yeupenyu inogona kupwa toshayiwa tariro in the presence of Jesus. Zvogona kutiwira basa kuta for years usina basa in the presence of Jesus. Kutoshayiwa vana in the presence of Jesus. Iwaini yapwa just but 12 years. Vamwe vanotaura vanoti akanga asina kuroorwa but it is alleged. There's no other scholars. Vanoti akanga aita ubongwe. Saka she was suffering the punishment because inonzi plaque inonzi scourge. Inonzi discipline. It was a punishment. Saka yaive shamu yomunyu yenguva yekumudzorera pamberi paMwari. She was under the challenge. Ndotaura kune vanhu vakauya, it came natural. Hamuna zvawakaita but wakaremerwa. Unoti ndakabata namaoko wakaremerwa. Zvese izvi machallenges. Mukadzi uyu zvekare she was akabva aiswa mugrupu remaleparas. Aigara kunze kweguta nekuti anga akasviba. Unoti dambudziko rangu iri hakuna anondida, vese vanondisema. Dzimwe nguva zvinorema. Ndosaka wakaimba uchiti dzimwe nguva mutoro wacho unorema. Zvimwe zvacho zveupenyu mutoro wacho unorema. Ainge akaremerwa mukadzi, ropa richibuda for 12 years aigona kufira munzira. Dzimwe nguva mutoro yacho inorema, achiluza blood each and every time. Dzimwe dzacho minzwa yenyasha. Minzwa yenyasha inoshandei. Kune vanochema vachiti Mwari for how long? Minzwa yenyasha. Test our faith. Test our patience. It is to groom us. Zuva mwe aiveza dombo, achiveza mbizi, hanzi anga akabata hama nechizo. Akati pandiri kuveza dombo iri, ndinorova chose chisiri mbizi kusvikira chavo. Alright.
kusara mbizi yamira padombo. Chese chisiri mbizi tinorova nehama nechizo. Zvore ndo zvinoita denga pari kutigadzira for perfection. Chese chisiri character for perfection. Hama nechizo. Mweya muchena charova. Chimwe chacho mukaverenga Ministry of Healing, God used two things. Anoshandisa akata mbiri to refine his chosen people in the instrument. Achivaisa mugango kana kuti rwayenga. Zvii zvaanoshandisa. Poverty and affliction are God's methods to polish and groom his people. Challenges are to refine us. In suffering we gain glory. Matambudziko Mwari ndo paanotikanika nekutigadzira ari pari kuchema ndakaremerwa. Dzimwe nguva toro yacho inorema. Ndozviziva unotochema namasodzi, pilo yazara namasodzi. Augoni kuudza vanhu wakaremerwa, kune ane cancer, kune ane diabetes, oti pastor zvimwe zvacho zvinorema, yes spread the whole body. Ndakati adzei zvimwe zvacho zvinorema. Pane dzimwe nguva vana vaMwari dzatinofanira kugamuchira chokwadi ichi kuti kuva mupenyu utori munana pachezvawo. Yes. We must come to that realization kuti Satan waita zvese zvaanoedza kuti utsakatike, uparare, uchererwe, asi denga riri kuramba. Tiri kutaura makore 20 munhu achibuda ropa. Mataura mufundisi mukati blood is the currency of life. And matimi it was continuous. Saka situations kana kuti circumstances emudzimai uyu haatenderi kuti anga achiramba achitaurwa nezvake. But achipo. Sometimes you must see hope in your being alive. Ndo saka muparidza achizoti imbwa mhenyu iri nani kudarika shumba yakafa. No matter how deplorable your situation may be, you might be a dog but you are alive. You are better than a scary furry dead lion. Tenda Mwari nekuti uri mupenyu. Saka Jesu warambwa kwanga kuna legion. And the gospel has crossed the lake. Jesu warambwa. Uku kwaari kubva kuwarambwa. Vamutarisa vakati anoti brokesa. Havana kutarisa kuti munhu wabatsirwa. Vatarisa business. Une nhamo kana uchiona mari yakosha kudarika vanhu. Une dambudziko. Unofanira kutobatsirwa nedenga. But vhangeri ravaramba ikoko ragamuchirwa mhiri kwegungwa. Ende kwaragamuchirwa mhiri kwegungwa vakawanda vabatsirwa. Tinogona kutoparidza Jesu panapa. Iwe ukamuona semunhu wemanga-manga. Tinogona kutoparidza tariro muna Kristu. Ukazviona sezvinhu zvemanga-manga. But pane vari kuzvigamuchira. Vane upenyu huri kutoshanduka. Saka Jesu waburuka muchikepe. Vazhinji vakamuunganira. Kuenda kuchechi nekuziva Jesu zvinhu tu zvakasiyana. A lot of people were gathered around Jesus, thronging on him. Vakamuunganira, but pana akaguma akabatsirika. Saka kuenda kuchechi handiko kunoponesa. Do you have the faith that connects you to Christ? Unawo here hukama hunokusvitsa pana Kristu. Saka mukatarisa nyaya iyi yakasangwejwa. Jesu atori munzira kuenda kwa Jairus. But anomiswa nemudzimai uyu. Vaenzanisei vanhu ava. Jairus is a significant person. Mukuru musynagogue. But this woman is a nobody. Jairus is about to lose a daughter who gave him joy and happiness for 12 years. But this woman is about to lose a disease which gave her sorrow for 12 years. Ukatarisa zvakanaka uyu ane mari uyu, this significant other. Ndiye anonzi the haves. And this woman anonzi the have-nots. But murume uyu nemari yake akonewa kuponesa upenyu hwemwana. But uyu mai atobroka kudhara. Bhaibheri ratiudza kuti wakapedzwa nema-useless physicians. But vose vari vaviri, they find hope in Christ. And I wish to say to someone, unogona unazvo, usaramba wakabatirira pazvinhu.
and yet zvinhu zvisina tariro yeupenyu. Tsvaga Kristu achawanikwa. Usazviti ndiri murombo, Kristu anondigamuchira here. These two classes all found hope in times of hopelessness. And Kristu wakava tariro yavo. Teerera unzwe munhu waMwari. Vanhu pavari kutofamba vakaunganira Jesu. Vamwe vaFarisi varikuda kungonzwa kuti achati kudii timubate. Vamwe vadzidzi vari kusundira vanhu kure vachiti siyai muponesi afambe zvakanaka. But amongst these people there are secret sufferers. Vari kutambudzika muchihwande. Pana Jairus auya publicly. But pane mudzimai auya muchihwande. Muchechi menyu ndo zvamuri. Pane vamwe vanouya pachena vototaura nyaya dzavo. But rangarirai kuti mune vamwe vanogona kutambudzika vakanyarara. Be careful of what you say. Kungoona munhu nekuti makaparadzana musi waachata waane vana vangani akakuudza kuti zviri obvious kuita vana ndiani. Zvimwe zvamunobvunza izvimirirai kuudziwa. Kana vanhu vasina kukuudzai hazvinei nemi. Vamwe mayuthi akutotya kuuya kuchechi nekuti muri kugara muchingobvunza zuva rekuchata kwavo. Munobvunza mukomana, munobvunza musikana. Do you think it's obvious? Zvimwe zvacho we have secret sufferers who need our care and our attention. Akunongobvunza zvinhu zvisina basa. Unosangana nemunhu, ndakapedzisira kuona kudhara indakusimba so uri kudyei. Akuudza kuti kusimba kwake it's deliberate ndiani. Ko kana chiri chirwere chiri kutomushayisa hope. Regai kungotaura maKristu. There are people who have come to church to look for hope. Be a source of hope, not a source of hopelessness. Vanhu vauzotsvaga tariro kuna Mwari. Musavawedzera mitoro nekutaura kusina maturo. Zvimwe kana usina kubvunzwa, zvimwe kana usina kuudziwa, usabvunza. Unodzimbira maronda ari kurwadza nechekare. Saka mukaitarisa nyaya iyi mukati mesangano, munharaunda dzatigere, we have secret sufferers. Be careful what you say. Be careful of your comments. Be careful of what you say, because vanhu vari kusangana nezvakawanda. Saka one crowd was happy to see Jesus leave. The other one was ready to welcome him. Mukamutarisa mudzimai uyu kuri kunzi wakanga aoneswa nhamo neng'anga zhinji. Akapedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kutonyaniswa. Upenyu hune anonzi maphysicians of no use. Varapi. Instead of relieving you, they make your situation worse. Lekanditaure vamwe vacho. Mutoriro namadrugs zvinodhaka. Varapi vasingabatsiri. Nekuti vazhinji vanotizira ikoko vachiti tikuda kuwanda nhamo. But you need to know something. Alcohol does not make your problems drown. Your problems have the ability to swim in your drunkenness. Paunongoita soba, dambudziko rinosimudza musoro. Tatiri papi, takagumira papi. Saka kuwanza nhamo dzako mumutoriro, kuwanza nhamo dzako nyangwe vanga vamai kana baba vari kushungurudza. Vana tanetseka neramangwana, tiri kushaya kuti toendepi, tiri kuchengetwa nana mai nini vane hutsinye nekuti vabereki vakafa. Zvinodhaka. Haizi a good physician. That one is a physician of no use. Imwe yacho ndo iri kutotaurwa ipapai. Vanhu vazhinji tinotizira kung'anga mumazuva ekutambudzika. They are physicians of no use. They can only make your situation worse and never better. Zvavangatoita kutora pfuma nezvinokosha. Vaprofita vanhasi, they can sleep peacefully. Vatora ma-one-on-one fees. And yet Jesus said, freely you have received. Go out there and give freely. Saka varapi vasingabatsiri. I want to introduce you, hama yangu. Handizivi dambudziko raunaro, but there is one great physician comparable to no other. Jesu murapi mukuru. Jesu mununuri wedu. We present this man before him. We know you have tried other things. Wakaedza vanatete vako, wakaedza chikoro, ukaedza ma connections, ukaedza shamwari, ukaedza ng'angana vaprofita, nedzimwe dzinorapira pasi pemvura, nedzimwe dzine tsvimbo dzinoita kuti utaure navakafa. But I wish to introduce you to a man called Jesus who has never failed a case. Jesus has never failed a case. But what I want you to know, pamapiza mataura paya mataura yekuti persistent.
A persistent problem requires a persistent faith. Come on. Mukadzi uyu, she heard things about Jesus. Haana kuita personal touch na Jesu, but she heard things about Jesus. Akaita zvekunzwa when she was on her final lap. Achiti haiko zvinokuparara ndokwauya. She heard about Jesus. And her faith came from hearing. Zvikanzi kutenda kungauya seiko? Vanhu venyu vasina kunzwa vhangeri. Vhangeri irori riri kutoparidzwa. Have a faith that will connect you to your source of hope in times of hopelessness. Saka mudzimai uyu akamhanya kuKapenaume, akasvika pamhenderekedzo yegungwa papanzi Jesu ari kudzidzisa. Akasvika Jesu hapana. Akatsvaga kuti iko zvino ari kupi. Ndobva anzwa kuti ari kumba kwaMatthew. Ndokwaari kudzidzisa ari. Ndobva amhanya kumba kwaMatthew. Akasvika ikoko akawana Jesu hakusisina. But she did not retire. She did not give up. She persisted. Akaramba achisunda. Kutenda kurwa nezvinonzi zviri obvious. Faith is fighting against logical arguments. That's faith. Vanhu vachiti hapana chinobuda, iwe woti zvinobuda. Achibva ikoko ndopaakanzwa kuti Jesu aburuka chikepe pacha. Ari kusvika paya chirwere chake. It was also a spiritual problem. Aisatenderwa kusvika pane vanhu. Aisatenderwa kuenda kuchechi. She was now an outcast. Orarama pakati pevane marepero namaperembudzi. But she told herself, I am not going to make this public. If only I can touch the hem of his garment, then I will be okay. Mazuva Alexander the Great. Aita achifamba mustreet Alexander. Vanhu vaingoedza kuda kubata mupendero wenguo. Vachiti we have connected ourselves to power. Vachiti vakangobata vanhu tabata hurumende. Israeri ichisona hembe yaiisa mucheka weblue kuzasi kwegarment. Wairatidza loyalty to the law. Saka the woman is saying ndiri mutadzi. Asi ini ndinoda kubatsirwa neMwari. Kwakusvika akasenerera. Ndobva abata Bhaibheri rinoti pakarepo akapwa. Inzwai vana vaMwari. Don't let anything stand in your way. May your persistent problem give you a persistent faith. May your perennial problem give you a perennial faith. May your unshaking problem give you unshaking faith. There is hope in Christ. Kune tariro kuna Kristu. Verse number 29 inoti pakarepo achipedza kubata ropa rake rakapwa. Akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa pakurwara kwake. Mukadzi uyu ari musituation isingaiti. Haana kurasikirwa nokutenda. Pfuma payaipera kutenda kwaiwedzera. Dambudziko rakatoitika nderekuti wakanonoka kuziva nezvaJesu. Dei wakaziva nezvaJesu, wakachengeta pfuma uye wakabatsirwa. Regai ndikuudzei vana vaMwari kuti pane nguva mukadzi uyu pazvanga zviri right. Zvekuti padade akasangana naJesu panguva iyoyo, Jesu wacho waisameka sense. Kune umwe munhu nhasi akanditarisa zvichiri right. Saka Jesu anogona kunge asingatomeki sense kwaari. But regai ndikuudzei vana vaMwari, mukunaka kwazvo nekuipa kwazvo aiwatsvaka Jesu. Usamirira kutanga upenyu hwakuisa pamupata kuti uzoziva kuti kuna Jesu. Kana kwaiva namambo erula anenge Jairus akasangana nawo nedambudziko. Verse 29 yati paakangobata akabva atopora. Inzwai vana vaMwari, haana kusvika achiti ndombogara pasi naJesu ndokurukura nyaya yangu. Ndava nyaya yake yanga isingatsananguriki papublic. Saka akangosvika ndobva abata Jesu. Ndobva zvake zvatoita. Pane dzimwe nyaya dzisingadi kusvika uchingoudza vanhu. Pane dzimwe nyaya dzinongoda a step yekuti iwe uite action kwete kuti ungotaurira mhomho. Akati ano handichagari kumba kwangu nesituation yangu. Ini ndakusimuka ndakananga kuna Jesu. Regai ndikuudzei vana vaMwari, dai mukadzi uyu akagara kumba ongoti ndo zvazviri, dai asina kubatsirika, dai asiri umwe ari munhoroondo yekuponeswa, ndava Jesu paaipfuura Kapenaume anga asingazodzoki munzvimbo ipada. Saka akati ndakundoshandisa mukana uripo. But chinondishamisa zvakuitika after 12 years. Panguva yekuti tariro yapwa, hapasisina tariro, pfuma yapera, zvose zvapera, ndobva zvakuitika.
pa 12 years Jairus pakazvarwa mwana wake gore rekutanga. Iye ndo paitanga dambudziko kubva kwake. Jairus achiona mwana wake achikura, achidzidzira kufamba, uyu kubva kwake dambudziko raiwedzera. Jairus mwana wake achitanga kutaura mawedzi ekutanga, dedi mama, uyu dambudziko rairamba richikura. Jairus mwana achienda kupreschool, uyu dambudziko nepfuma yakutopera. Uyu achiona mwana pa 12 years, mwana oyevedza, uyu dambudziko rakurisa, nauranyanya because pfuma pasisina. Navo vanotsanangura vanotiko tariro yakambovapo up to 7 years. Nemhaka yei vaitenda kuIsraeri kuti the 7th year is the sabbatical year. Igore rekusunungurwa, machains ose anodambuka, zvakasungwa zvichisetwa free. Saka iye patariro yake gore rekutanga akati no problem. Inguva iri kufamba towards gore rekusunungurwa. Gore repiri richisvika akati hazvina problem, that the 7th year is coming. Saka tariro yake yanga iripo. Gore retatu richisvika, gore rechipfuwa richisvika, akati ngazviitike hazvo, I don't have a problem because the 7th year is coming. Gore rechi5 rauya, gore rechi6 rasvika, anga achiti ndingasafa hangu this year, but this is my last year because next year is coming. Anoona January chisvika, vakasunungurwa paspereti vachisetwa free, vari madhetsi akasimba vachisetwa free, vanga vane maproblems avo vachisetwa free. Iye ane tariro yekuti zvinoitika chete. Mwedzi waJanuary unokloswa pasina tariro, but anoti pada muna February zvichadaro. Zvinodaro kusvika gore rechi7 rapera, akati gore renyasha rapera. Saka situation yangu haichagadzirisiki. Now panopinda gore rechi8, she is now in a hopeless situation. Kuti nyaya yangu haichagadzirisiki. But panguva dzichirema kudaro, varingavongwe naJesu. Nekuti denga ranga rine plani naye. Richizati gore rechi12 richasvika. Saka mukadzi uyu anoenda pana Jesu nepfungwa yekuti ndikabata murume uyu ndinopora. Saka akarasikirwa nezvese, pfuma yose yanga isisipo, angova munhu, but Mwari ngaavongwe nemhaka yekuti wakasara aine pfuma yekutenda. Akati zvimwe zvose zvingarashika, but kutenda handingarasikirwi nekutenda. Rega ndikuudze hama yangu, mukuoma kwazvo pazvinorema, murume achibuda achienda kwaanoenda kwausingazivi, imi makashanda mose pamba, but murume oenda zvakarema usarasikirwa nekutenda. Rega ndikuudze mudika, makore achifamba, chifuva chaibva, vanhu vachibvunza kuchazova rini kuti urorwe. Don't worry, zvakarema kudaro, ramba wakabatira pakutenda. Ndoda kuudza isisi vangu, kurwara kwanyanya ikenza, madoctors ataura zvaanotaura. Ndoda kuudzai, pana madoctors anopedza tariro, but kuna chiremba umwe chete anoudza tariro. There is a balm in Gilead. Ndoda kuudzai vanhu, murapi aripo. Saka zvichirema hama yangu, madoctors ataura zvaanotaura, zvokuti iwe pachako hausina tariro, wakapedza pfuma uchiedza, but zvaramba uri murima rekushaya direction, uri murima rekushaya tariro. Hold on to your faith. Ramba wakabatirira pakutenda. Toda kuudza hama yangu, pfuma yapera, uri musituation yakaoma, nyaya yako ukada kuitsanangura, idi vanhu havainzwisisi. Uri right, paunoti nyaya yangu hamuinzwisisi, uri kutaura chokwadi, but zvakadaro uri murima zvichirema zvakadaro. Hold on to your faith. Mukadzi uyu anga aine kutenda, ende kutenda kwake ndokwakamubatsira. Jairus anga ane ishu yake, akati Jesu handei. I want to imagine kuti Jairus ndio aitofamba ari kumberi, kana anga ari mafoni aipota achifona ari sei mwana, but Jesu akati handigoni kumanya, ndine situation inoda kuadress. Mwari ngaavongwe naJesu. Kwabva kuDecapolis akadhila nenyaya ikoko, but simba rake hariraperera ikoko. Ane simba rekurapa vakabatwa nemweya yakaipa.
Jesu iyeye zvaka ane simba rekurapa vavane nguva achirasikirwa neropa. Jesu iyeye ane simba zvakare rekumutsa. Saka anoti inini handina problem yekumhanya kwaJairus, nekuti kunyangwe Jairus wacho akafirwa nemwana. Inini I am the resurrection. Presence yaJesu pane zvakafa inounza life. Hapana pakatsikwa naJesu pavane rufu akasiya pane rufu, nekuti iye ndiye upenyu. Saka aiti handina problem yekumhanya uku, situation iyi ndinoihandla because ini ndini kumuka neupenyu, mandiri mune simba. Saka anomira kugadzirira sa situation yemudzimai uyu. Kana paine chimwe chinhu chinotibata pamukadzi uyu, paaidhila nehumanity airasikirwa nepfuma. Humanity haina kubatsira situation yake, but humanity yakatobira situation. It worsened the situation. Ndava yaiti kuti tikuyedze chimbotora muti uyu unoedza kutsenga, but muti uyu unoda makwati. Humanity yaidhimanda kumunhu ari musituation. Saka aibhadhara. Bhaibheri rati akapedzerwa pfuma namaphysicians. Aibhadhara. Chaanga asingazivi panguva iyoyo ndeyekutiko maphysicians enyika ino zvisinei ndeapi, they prescribe, but the great physician is the only healer. Saka unogona kuprescribirwa mushonga ukamwa, but kupora kunobva kuna Jesu. Saka vaimubira. Vamwe voedza zvavanoedza, tora tambo iyi unosunga, unosungirira, but zvinoda mbudzi, obhadhara mbudzi, zvaita wese. Saka humanity yanga iripo pakukombera kudya pfuma yake yakaunganidza. Vanga vasina nyasha maari, zvisinei nedambudziko rake, vanga vasina nyasha. Ndo zviri nyika hama yangu. Panguva yekuomerwa, paunotarisira kuti vanhu vanzwisise situation yako, vanotoda kudya pauri kuti ndikutakurei ndikuendesei kwakati. Mudziyo wangu unoda fuel, zvinoshanda nemari, vanomora pauri. Itsika yehumanity to benefit from someone's problem. Inotora ichimora. Situation ichiramba ichiwesena, and you cannot claim back kana zvawabatsirwa nazvo zvaramba. But Mwari ngavongwe na Jesu. Jesus uses a different method altogether. Nemhaka yei Jesu ndiye anoluza. Panosangana nemunhu ari musituation, iye ndiye anoluza. Kwete kuti iwewe ndo unoluza. Bhaibheri ratiko Jesu akanzwa kuti simba rabuda maari. It costed him something. Saka zvakamukosta. Kunyangwe nhasi chatimisa pano. Inyaya yekuti pane zvakakosta denga. Jesu kana dziri nyaya dzemunhu, denga ndo rinoluza. Rinoti pamunhu ndingaluza hangu. Ndo saka Jesu akaenda pamuchinjikwa and he paid the cost. Itsika yedenga kuluza nenyaya dzemunhu. Saka ndoda kuudza hama yangu, uri muchampipiti chenhamo, usingazivi kuti upenyu hwoenda kupi, kune denga riri ready kuti rimite mademands esituation yako. But zvinotsvaka kutenda. Kana wangotenda kuna Jesu, anozviita hama yangu. Munguva yekutizwa nemurume akaenda, Jesu haana kusiya uri woga. Pauri kushaya kuti ndodii nerimai, kuna Jesu hama yangu anoasosieta newe musituation yako, odhila nayo, oprovide a solution to the situation. Ndoda kuudza hama yangu, panguva yekurwarirwa, paunoshaya kuti ndodi ndava hama dzimwe dzinotaramuka kana urwere hwauya, but Mwari ngavongwe. We have a friend who sticks closer than a relative, and that friend is Jesus himself. Iye haasiyi vanhu vakadaro. Panguva yekuomerwa, panguva yekubatikana nekumbunyikidzwa neupenyu, Jesu anouya pedyo nemunhu. Ndo Jesu wandoda kukusiyirawo. Kana akazviita Capernaum, anogona kuzviita muZimbabwe. Kana akazviita Capernaum, Jesu iye anozviita muSouthern Africa, anozviita kuAsia, anozviita kuEurope. Kana akagona kuzviita paCapernaum, wakarangarira munhu, handizivi kuti iwo apa gore ripi. Padava pagore rechi4,
pada wao pa 12 years but uri kuti Jesu ndakatarisa situation yangu 12 years dzangu dzakwana 12 years dzangu dzakwana do something in my life. Kana uri munamato wako haungasimudzire roko tive nenguva yekunamata uri kuti Jesu 12 years dzangu dzakwana. Vamwe une 12 years murume achinetsa yava mhandu asi ndo wakasarudza ena nhasi uri kuremekedza muchato but pane hondo mukadzi wanetsa, pane hondo vana vanetsa, vana vava madrugs ende uripo wapinda madrugs uri kuti 12 years dzakwana. Ndaoneswa chekuona ndakanyiswa shomwe nyoro nemadrugs but ndoda kutenda naJesu nemhaka yekuti 12 years dzangu dzakwana. Kutenda kwangu ndakuchindibatsira. Kana uri munamato wako haungasimudzire roko hama yangu tive nenguva yekunamata uripo uri kuti Mwari situation yangu ndiri murimba retariro handisina tariro dzimwe dzengu uri upenyu hunondiremera. Uripo uri kuda munamato wakatsanangurika simudza ruoko tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai nechirevo chamaisa pamberi pedu. Tinokoka presence yenyu. You have never failed any case. Your reputation is to heal and win. Tiitirewo zvakanaka kune vanochema Mwari. Pane nguva yamunoita sematama pamunhu. Pane nguva yatinoona sekunge Jehovha maakure. Mwe muimbi munyika anoimba achiti musandipfuure tenzi. Tiitirewo zvakanaka kune vanonetsekana neurwere. Kune vane maproblems akura kwenguva. Vakatokanganwa kuti kuchine healing here. Vamwe vanochema, vamwe vane maregrets, vamwe vanozvituka. Vamwe vakaramwa upenyu, vamwe vanonetswa nemadrugs. Imwe yetsvina. Nyango zvichirema asi imi Jesu mune simba rokuponesa. Tiitirewo zvakadaro. Imi munongotsvaka kutenda. Seve kutenda matiri ropafadzaiwo vateereri navaoni. Tanamata naJesu. Amen. City.